vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchiisa nyaya yangu mudare, asi chitupa changu vigai mukoma wangu. Inini ndiri murume ane makore 40 years, mukomanashi uye ndakaroora. Ndikangoti upenyu mukukura kwangu wainge uri hwekubatanidza. Takabarwa tiri mapatya mumba medu, baba vakazoshayika kwava kusara naamai ndo vakazosara votirera, asi zvainge zvisina kureruka. Takakura tichigara kuchiweshe, ikoko ndiko kwatainge tichigara kwanzvimbo uko. So amai vakaita dambudziko rekungorwara apo inini nemupatya wangu taigara kumusha ikoko naamai. Amai vainge vava tambudzika nechirwere chekungodona. Mukoma takazovamhanyisa kuchipatara, asi kana mari yemishonga yekuti amai vange vachirapwa ndiyo yainge ichinetsa. Taizomhanya mukoma tichikwereta, asi pane mwana weshamwari yaamai uyo wataiwanzokukwereta mari. Aiva nemari isingaiti, iye ainge achigara muno muHarare kuMandara uko, so ndiye aiwanzokutipa mari. Rimwe gore amai vakazorwara, apo patainge tisina kana senti, ndipo pandakazoenda kumba kwake murume uyu ndikamuudza kuti kumba zvinhu zvainge zvisina kumira mushe. So akati, munosvika rinhiko muchingokumbira? Kana wakasununguka chirara kuno ndonokusanganisa neuyo akandipawo gona iri, uyo akachinja life yangu, nekuti unozviziva kuti isusu takangokurawo tichitambura. Asi ndakaedza kumutsanangurira kuti situation ina amai kuti ndinge ndichirara ndisina kudzoka kumusha painge pakashata. Asi akati, this time handina mari yandinokupa, asi kana waramba zvako kuti ndinge ndichienda kunokusanganidzana nemurume uyu, chienda zvako kumusha. Saka ndakagara kwava kuzouya umwe murume uyo aita se ane kakustroka paside, ndiye akazondibatsira kuti ndinge ndichiita mari. Asi akati ndaizofanira kuenda kumeeting manheru kuzonosangana nevamwe. Ndakaenda mukomanashi, asi mumba matakanosvikira mainge muchityisa. Mumba umu mainge muine machira ewhite. Machira awa ainge akaiswa zviya zvekuti ainge akaita kunge star, akaitwa triangle achipesana, ende kumberi kwacho ndiko kwainge kuine imwe chair yainge yakagara murume uyo ainge akastroka. Pakati painge paine table yainge iri hombe, yainge yakatenderedzwa nehari, asi imwe hari yacho mukoma ndiyo yandisina kukwanisa kunzwisisa ipapo pandakatanga kupindamo mudare mavo, nekuti mainge muine vanhu vaipota vachipindamo vachibuda, vachipinda vachibuda. Vaiti pose pavanenge vapinda vainge vaine zvinhu zvavanenge vakatakura, asi nekufamba kwenguva ndakazofind out kuti vanhu ava vainge vakatakura zvimabhegi zvinenge zvakazara neropa. Pavaizobuda manje muhari umu vaibuda vakabata mari idzi ndidzo dzacho dzavainge vachienda kunopa mamembers eclub. Ndakadanwa zita rangu kuti ndinge ndichiswedera padhuze nehari, ndipo pandakabva ndanzi kuti unge uchiita mari unofanira kuti unge uchizouraya amai vako. Mwoyo wangu wakarwadza, asi ndakashinga ndikabvuma, ndikanzi ndinyore zita ravo papepa. Then mushure mekunge ndanyora zita ravo amai papepa, ndikabva ndanzi ndinge ndichinokanda muhari muya umo maipota muchipinda vanhu vachibuda. Ndakati ndanokanda zita raamai vangu iro randainge ndakanyora pachipepa. Makabva maita sekunge mainge maputika moto. Kamoto aka kakabva katanga kubvira, takazoti kachinonodzima. Then murume uya wekustroka akabva atanga kuseka. Mukoma akaseka zvekuti kana ndega ndakarwadziwa, because ndakaona kuti panapa zvandainge ndaitiswa zvinhu zvainge zvisina kunaka. Ndakaita sekudaro, handina kutoziva kuti mukuita zvinhu izvi amai vangu vainge vachitofa kuchipatarako kwandainge ndanovasiya. Ndapedza kudai, painge paine mbiya patable iya iyo yakangozara ropa from nowhere. Apa ndakabva ndazoudzwa kuti ropa iri rainge razaramo mumbiya imomo rainge riri ropa raamai vangu. Mukuru uyu akasimuka pacheya akabva atanga kunwa ropa riya achiseka. Mbiya yakatenderedzwa kune wese uyo ainge arimo mudaremo kuti ange achinwa ropa raamai vangu. Inini ndini ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizo
vakapedzisira kunwa ropa ende vakabva vazondisiyira ropa rakawanda. Ndikangoti vakasiya ropa rainge richikwana tambla kutozadza chitambla. Ndakabva ndakapiwa mari ari ma-US dollars mukoma, manheru acho iwayo. Ndikabva ndanzi paunodzokera kumusha uchatambira shoko rerufu, asi mari iyi ndiye kubvisa amai vako pamochwari nepachipatara. Unofanira kuti unge uchizonovaisa paprivate mochwari. Ivo sekuru vaya vakabva vati vachagara vatotaura nevamwe vavo avo vavanoshandidzana navo kumamochwari. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichizopa vanhu vaya avo vandainge ndichazodirectwa kwavari, ndivo vachazondibatsira kuti mutumbi waamai vangu ndinge ndichizoita miko pauri. Mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazodzokera kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha kuya ndokubva tazoenda kumochwari. Ndakangoti ndichingonosvika pamochwari pane mumwe mudhara uyo akangobudawo anoshandawo mumochwari, ndokubva andipa nhamba idzi dzainge dzakatongonyorwa pachipepa chekaki. Makavha aya anoshandiswa nevana vekuchikoro, ndo chikaki kavha chacho ichocho chaainge akanyora dzimwe nhamba. Ndakangoti ndichingodhaila nhamba dziya ndikabva ndatonzwa munhu ainge achitaura achiti ko mari iripi nekuti takatokumirira. Ndokubva munhu uya azouya pachipatara paya apo painge pakafira amai vangu, akabva azokolekta mari. Inini ndikabva ndazopiwa task yekuti ndinge ndichizoudza hama dzangu kuti mutumbi waamai wainge wabviswa pachipatara uchiendeswa kune imwe mochwari kuti ukwanise kugadzirwa. Mukomanashi vanhu vose vakazvibvunza kuti zvino mari idzi tichakwanisa here kuti tinge tichidzibhadhara, but ndakabva ndati ini ndatongoudzwawo kuti mutumbi waamai uri kunzi unge uchibviswa pachipatara uchiendeswa kuprivate mochwari. Inini already mukoma ndainge ndatobhadhara zvinhu zvose, but ndaingopretenda sekunge painge pasina chandainge ndichiziva. Mukoma nguva yacho yakazoti yasvika ndakabva ndazobva pane vamwe, nekuti ndainge ndanzi ndaifanira kuti zvinhu izvi ndinge ndichingozviita for only 30 minutes. Ndakazoti ndasvika kumochwari kuya ndokubva ndazoendeswa kuma-cold room kwavo. Mutumbi waamai vangu wainge watobviswa mu-cold room, wainge wakaradzikwa pane kamwe kamubhedha iya yemuzvipatara. Vainge vakatoshongedzwa vachitoita sekunge munhukadzi akatomirira kuti ange achiita bonde nemurume wake. Mukoma zvinhu zvekuti zvainge zvakandiomera. Ndakabva ndatanga kuchema. Mudhara uya muridzi wemochwari akabva ati kwandiri, kana kuri kunzi uri kuremerwa nazvo, chimira tinge tichikubatsira. Ndikati munondibatsira sei? Iye akabva azoti pane umwe mushonga uyo watinokwanisa kukupa kuti uite kakurivara for about 30 to 45 minutes. Kandakabva ndazopiwa mushonga uya, ndakangoti ndichingonopiwa mushonga uya mukoma, ndakabva ndazoita sekunge munhu ainge agarwa nerimwe dhimoni kana kuti shavi, nekuti ndakati ndichinotarisa mutumbi waamai vangu ndakabva ndaona kuti amai vangu vainge vakanyanyisa kunaka, zvainge zvakatodarikidzira mwero. Ndokubva ndatotanga kufamba paya. Mudhara uya ainge achitorimo imomo mu-cold room muya, ndokubva azoti mira nditange ndabuda ukwanise kuita zvinhu zvako uri wega. Iye akazongoti achingonovhara dhoo mukoma. Ndokubva ndatopinda mujira umo mainge makaradzikwa mutumbi waamai vangu. Ndakaita bonde navo amai vangu mukoma, ende bonde randakaita navo kunyange zvavo vainge vachitonhora kuita chando, but ndakanzwa kuti zvainge zvichindinakira. Takati tapedza kudaro mukoma ndokubva tazodzokera kumusha. Ende inini ndakabva ndazoenda zvangu ndikabva ndanoitira weti paguva raamai. Ende ndakanoita weti paguva raamai zuva iro pandakazodzoka kunoku kuHarare. Ende ndakati ndadzoka kuHarare ndakabva ndatanga kugara kunzvimbo inonzi Glendale. So mukomanashi ndakati ndadzoka kunoku ndikabva ndazotanga kuita mari. And at that time ndainge ndakasiya mutwini wangu kumusha, asi ndakazoti ndava kuno painge papera 10 months ndikabva ndanzi pari kudiwa sacrifice. And sacrifice yechinumber 2 yandakazoita, ndakabva ndazosacrifice munin'ina wangu, nekuti iye munin'ina ainge ava kutanga
kundirota, achirota inini ndichiita bonde naamai tiri pamusoro peguva raamai. Saka akati andibvunza kuti nhai mukoma, ko hope idzi dzandiri kuramba ndichingorota imimi murere naamai mose musina kusimira asi muchiita bonde muripo pamusoro peguva ravo, hope idzi nhai dzingava dzichireva kuti kudii? Ndakangoti iye andiudza zvose izvi ndokubva ndazodzokera kune uya shamwari yedu yekumhandara, ndikabva ndazoiudza, ndikabva ndazodzoserwa zvekare kumatare, ndikabva ndadzipa inge pachidiwa imwe sacrifice. Saka pari zvino ndakasacrifice hama dzangu dzepedo mbiri. Upenyu hwandiri kurarama upenyu hwekuti hunongogara uchingondistressa because it was not a joke ndichiita bonde nechitunha chaamai vangu. It was not a joke ndichidana mweya wemunin'ina wangu kuti ange achizouya mumatare mavo sekuru ava kuti ndinge ndichizomusacrifice. Ndakamusacrifice ini ndega mbune nekuti sekuru ava mutemo wavo vanoti paya kana wava kudeura ropa vanobva vati ita zvinhu zvako kuitira kuti mangwana unenge uchizomirira wega nyaya dzako. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, kuita bonde nechitunha chamai vako. The things that we do for money. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauyawo padare renyu kuti ndinge ndichizoreurura mukoma kuti I don't know kuti chii chiri kukonzeresa kuti mwana wangu musikana ndinge ndichimuvenga nenzira idzo dzandinomuvenga nadzo. Inini ndakavenga mwana wangu to the last. Mwana wangu uyu mukoma ndiye dangwe rangu. Mwana wangu uyu, she was actually a planned child because mukoma ndakatowanikwawo ndichitoriwo musikana ndokubva ndatochata ndikatoendeswawo to a very good honeymoon tichitobva kuya kuhoneymoon. Then the following month ndikabva ndatoona kutoti nhumbu yainge yatobata. She was a honeymoon baby but I do not even know why ndakamuvenga. Mukoma Nashi, mwana wangu uyu ndakamuvenga, kumuvenga kusvika pastage yekuti pane imwe nguva paakauya nemukomana wake nekuti iye agereko kuSouth Africa achishandako ikoko. Saka akabva ati mama, kunoko kwandiri kurarama ndiri kune miedzo yakawanda, saka ndafungidzira hangu kuti mama ndinge ndichiroorwa. Paakauya nemukomana wake kuZim for ma-introductions, iye nemukomana wake hamene kuti vakazvifambisa sei, but inini ndakabva ndazongotaurawo chokwadi sezvazviri. Ndikabva ndangoti mwana wangu uyu musikana uyu akaitawo musikanzwa, akahura achiri mwana wechikoro ndokubva amitiswa. But ipapo mukoma I can see kuti ndakaresva. Mwana wangu haana hake kugara aita chihure, akatongomitiswawo apo paainge achiri muform 4. Saka iye mukomana wacho uyu paakanzwa inini ndichiti mwana wangu uyu akahura mwana wake, so I don't know in the future kana kuri kunzi akasazopamazve kuzohura umwe mwana. Apa ndainge ndichingozama kuti ndinge ndichimuzivisa kuti relationship yavo iyi ndainge ndichida kuti vatange varoorana vasati vazvarana. Achibva ipapo ndakazongoona anditextera achiti mama, mandikanganisira relationship yangu. Murume ari kuti saka iwewe kana amai vako vachiti wakambohura, it means kuti kumberi uko unokwanisa kuzondihurira. Marriage iyo relationship yake ikabva yatongoparara just like that. Ende akasiriko kekutanga mukoma. Mwana wangu uyu paakamitiswa ndakatanga ndamudzinga pamba ndokubva azogamuchirwa navamwene vake, but ndakazoendako ndichiti mwana wangu achiri mwana mudiki, but iye nemurume wake vainge vachidanana navamwene vacho vainge vachimuda mwana wangu uyu. But ndakangonzwa kungobwekana nekuti anokwanisa kuzogara zvakanaka because ivo vamwene vacho vanobvawo kumhuri kune mari. Saka ndakangobhoekana nazvo ndikati mwana wangu anozokontrolewa, rekedzai ndinge ndichienda kunotora mwana wangu. And I know kuti I messed up for her. Zvimwe kuda angadai agere pamurume, but nekuda kwangu ndakabva ndazoenda ndikanomutora, marriage yake ikabva yangoparara just like that.
izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti ndingangomenshena, but a lot of things happened. Zvakawandisa zvakaitika mukomanashe zvandakaitira mwana wangu uyu. Ndine kamwe kautsinye kandinomuitira kunyange paainge achiri mwana mudiki. Ndaisarudza kuti iye ndisamutengera kana nhumbi dzeChristmas, ndichingoda kungoti atange achema. Ndaizokwanisa kuzotomutengera nhumbi dzeChristmas musi wa25 Makuseni. Vamwe vake vana vangu ndatovapfekedza hembe. Inini ndipo pandaizongomhanya ndobva ndangoenda ndobva ndangonomunhongerawo kana pabhero or anyway kumashopu kunenge kwakavhura. That is how much I hate my daughter. I don't know kuti what is it that I am doing wrong. Handizivi kuti mweya here weruvengo, but vamwe vana vangu ava mukoma I treated them very well, ende nanhasi uno ndinonzwa ndichivafarira. But wangu uyu musikana kunyange akandiitira chakanaka zvinengei, kunyange akandiitira chakanaka chinengei, inini kuti ndinge ndichimutenda zvinototi netsei. I feel as if I am doing myself a disfavor kana akanditumidzira mari kuti ndinge ndichingomuti maita basa. But vamwe vake vakanditumidzira mari ndinobva ndatonyora pagroup kuti aiwa vasikana maita basa, munogarawo muchindirangarira kuti takasiya mubereki kumusha uko. But iye she makes sure kuti on a monthly basis anonditumidzira mari. Nhai ndingaitawo sei kuti ndinge ndichizvigadzirisa inini? Iye mwana wangu ndinoziva kuti anogara achishungurudzika because akatombondisendera message achiti nhai mama koma akandivengerei, ndikabva ndangoignore message yake. Rwadza pamwana wangu ndechekuti akabuda ari photocopy yangu, yet I mistreat her. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangoma hazvo vedu hanzi pavana vangu vose vasikana vandiinavo wandakavenga firstborn, my own firstborn. She is more like a twin to me because tiri photocopies, yet I hate her so much. Hey, zvakangoma hazvo vedu, ngatitaurei navo mucomment section.